Patatirove pakatsikatsika simudza patatirove pakatsikatsika handiriya simudza panandirove pakatsikatsika kumbiro handiriya simudza panandirove pakatsikatsika iwewe handiriya iwe handirove pakatsikatsika simudza pata pakatsikatsika simudza pata pakatsikatsika handiriya simudza patatirove pakatsikatsika handiriya iwe reporting to the angel. Timothy. Tapio. What Almighty is the pine for the pit and the pro. Fana to the Pekajara Duraima. Jumada Wakachu and Bakamekian. Jumada Wakachu and Bakamekian. Simply the Horamai. Daniel Oshu would be before. Daniel Oshu would be before. Walk out web. Simply. What a mighty. Daniel Oshu. Archaeology. Rigidi Vo Chipeleki Notapira 24 December 2024 Christmas Eve. Baba Isabel Papa icho kwa demori ya Zimbabwe ndiri mukati kufamba mukati kutsodzera kufafaita nekutsodzera kuitika ma TV mana ese enyika ndingangoti kuti pinde mukati mekisimisi mkoma kepi rekati koshedzera kuti a minute to go. Yes, quarter to Christmas. Quarter to Christmas takutopinda mkoma kepi but Baba Isabel takambochema ndichiti madzimai chitiregerera iwo right tiregerere iwo asi nhasi tadzoka mkoma kepi vanhu vanonzi varume ava chivindi chavainacho chivindi chii chaitika rega ndimboisiya hold on batai makadaro batai ipapo ndati vanenge vachida kuziva zviri kuitika nyaya dzatiri kufamba nadzo muri yeZimbabwe mukaenda paNational FM WhatsApp channel yedu munoona pakapakata zviripo ipapo zvinoda mufananidzo zviripo ipapo zvinoda kuti nyaya yakamira sei zviripo ipapo ndo patinofamba tiri mundotirozosara totaura pati vanoda kufamba nechimuti munenge matungamira munenge maakumberi rega ndingoti mukoma KB paka ichi chinosuwisa ichi rega ndingopinda nacho Harare haifiridzi chiri kuti kudiriko chakufio ichipita right kwaifiridzi kune ichipita ka kune nyaya mukoma KB iri kurwadza nekusuwisa asi nyaya iyi ndinoiti iyo kuti izosvika ipapa inokonzereswa nevabereki kana ndichitaura nyaya inonzi vabereki ndiri kutaura vanhu vakafanana nevarume nevakadzi mumwe anenge ari kumba kwavo murume mukadzi anenge ari kumba kwavo vanhu avo paunosangana mukati memugwagwa mungava mafunctions kana mubhazi kana kuti pai pane nyaya iri mumunhu mafeelings yekuti munhu anogona kungoti uyu munhu ndamuda uyu mumwe akaudza mumwe munhu nokuda kwezvaaudzwa anogona kugamuchira kuti aiwa neniwo ndada chinova chinhu chatinoti rudo pakati pevanhukadzi nevanhurume ende pamutemo zvakatenderwa kuti munhu nekadzi nemunhurume vakadanana vangavaenderere mberi right vanhu ava vanobva varoorana pane dambudziko riri kuya kumashure rekuti kana varoorana vanogona kuita mhuri vobara vana leisei mwana ari pasi pe18 years anofanira kunge ari pasi paamai nababa vake chikonzero akwanise kuenda kubasa akwanise kuzviriritira saka vanhu 2 ava vakatsvagana vakakombisana vakadanana vakasvika pakubara mwana uyu vane mumwe mutoro wavakatakura wekuti vanofanira kumhanya vari mutreki kusvika vapedza dambudziko remwana uyu kuti azive kuti iye akugona kuzviriritirawo here asi asikwa nevanhu vatoo saka zviri kuitika mazuva ndezvekuti vanhu kana vachinge vadanana vari kusvika pakuti vakabara mwana maybe ane 6 months ane 4 years ane 10 years asati ava kamusha wake asati akuenda kubasa vanhu vari kunetsana vobva vaparadzana vorambana denioroshe kuparadzana kwavo muri yeZimbabwe kunokonzeresa kuti vana ava vatambure asi pandirira kusvika mukoma KB kuna baba naamai vepahouse number yandinoziva vari munzvimbo yemuEgypt munova munzvimbo yeFields yandinoti machipisa baba vakaroorana nemukadzi ndokubva vasiyana kudaro vakasiya umwe mwana komana anove pari zvinozvi ari mugore ari murugwaro rwechitatu kureva kuti grade 3 mwana ari kudzidza but amai vemwana uyu vakaenda
pamba pane mumwe mukadzi amai ava na 6 months vaenda pane mukadzi akasitorwa nemurume anova ndiye akugara pamba pane murume semukadzi nemurume vari pamba apa asi mwana akasara uyu ane pasi pemakore anosvika 10 kauti ane 10 years amai stepfather amene kuti chakavanetsa chii mushure mekunetsera nemurume wavo murume abuda aenda amai vakasara vachipedzera mwana kumukadzi mwana ndokubva vatora gogo yavanoziva inopfekwa mugomo yemhuri yezimbabwe kana ndichitaura gogo ndiri kutaura boots ine point pasi kwakuchitanga kurova mwana mumusoro nebhutsu yegogo mwana uyu akasvika pakuboka nzvimbo dzimwe dzinogona kuita 3 asi makarohwa munodarika 3 but makaboka musoro munokwana kuita 3 maboka kudaro mhuri yezimbabwe baba vachiuya ndokubva vaziva nyaya iyi vachibva vatora mwana ndikuenda naye kwaprivate ndokunorapwa kwadokta kwaprivate kunova kusina kuitwa nyaya yekuti hatirapi mwana uyu kana pasina kuitwa police report vagari vemunzvimbo mukoma KB vakati ndo zvamaita zvenyu asika hatigarire munhu akadaro imhondi hatina kumubereka tisu asi muvakidzani mai ava vana vedu vakaenda kunotamba ipapo nemweya waona uyu hauiti toita sei boshu tikati varikosvi vakomana nemasikana vanosunga mabhandi ekuti kunyange risati radonha rinokwiridzirwa kuiswa paposition kune tsamba kana kuti yatinoti suggestion box yekuti munosvika ipapo kana kuti imimi makasvenyu mukasvika mukaona ofisa varipo musivazadzisira kuti muvaudze kuti panzvimbo pedu pakamira pakadai but ndoda kuvigiridzwa asi chisvika imega imimi munosvika muchiti kumwana uyu chakamukuvadza chii makaenda kubasa renyuzvi munokwanisa kuona ndo zvaitika panguva ino mhuri yezimbabwe kuti vanhu vazokwanisa kuenda kumapurisa kunovaudza vamwe vakaenda matsamba asi shoko rine vanhu riri kuti iro nhai baba bhozho zvakaitwa nastepmother kurova mwana negogo kunyange atadza ndizvo here 1 2 baba vakaroora mukadzi uyu vakaroora nenyaya yekuti vari kuziva kuti mane mwana mudiki mwanakadzi uyu azochengeta vana baba zvavakaita zvokuviga secret yemukadzi wavo kutadza kuendesa nyaya kumapurisa vachiendesa kuprivate vasina kutaura nyaya yekuti mwana akuvadzwa nemukadzi wangu ndizvo here kuti vana vakuvadzwa nevarume vedu vatikanooroorwa navo kana kuti nevakadzi vedu vatikanooroorwa navo kana vachibata vana vedu rafu isusu vadiwa vacho tinofanira kuviga nyaya saka vagari vekufiyo ndo vaunza nyaya vari kuchemana nhasi vari kushedza kuti kana asati aenda tichabata tega munhu kunomusiya mupurisa hatisi kuzorora nyaya iyi yakanoripotwa rini vatoenda nhasi vaenda nhasi nyaya iyi ndiye unyoro nekusora kwasoro right mainini stepmother ava vane mhuri here nemurume uyu havasati vane mwana 6 months amai vemwana uyu vakaroorwa nemwe murume vakaenda vakasiyana hatisati taziva kuti kozvinozva vari kune mumwe murume here but vakasiyana nemurume uyu vakasiyana mwana achibva asara nababa izvo zvinotiratidza zvakare kuenda kwemukadzi kuti akaenda maendero ape nokuti vanhukadzi vedu 95% mwana wake chibheki chake zera iroro asiye so mudzimai uyu aenda achibva asiya mwana komana ana baba vake murume achibva aroora achivatora mumwe mukadzi saka akasvika pamba apa stepmother panguri nemwana pane mwana iyeye mukomana mudiki uyu yes so mwana mudiki uyu akakanganisei kuti azorohwa negogo musoro mwana uyu mukoma KB haana kutokanganisana naamai ava baba ndo vakatobva vainetsana nemukadzi uyu baba vachibva vaenda amai kwakusara kupedzera shungu kumwana wemurume baba vadzoka vakaona mwana akuwara vachibva vaziva zvaitika 4 years mwana ari mugrade 3 mukoma KB munhu anotaura achibva ataura baba kwakutora mwana kumuendesa kwaprivate doctor ndoko akanorapwa avachanotaura kuti mukadzi ndaita sei akuvadza mwana akungorapwa akadaro mwana akunzwa sei mushure mekurohwa negogo musoro akatobhandejwa musoro mukoma KB bhandeji remusoro reraundi riya ndo rakarohwa mwana saka vagari vomufiyo ndivo vaunza nyaya ruchema so vanga vachitsvaga mazano tavapa mazano endai pakamba mukasvika munoona mapurisa aripo mukamba muchaikwa mupurisa kana zvimwe mukaenda musuggestion box ende nenhamba ndinayo panapa yepamba pakaitika zvinhu izvozvo tinotenda so vanofanira kunge vaenda kumapurisa kuti vanoripota nyaya izvi regai tinzwa kubva kwadiwa vateereri manyama kuti vanoti kudini kubudikidza kane nyaya yepafiyo 0713938538 rikiti bvu stepmother ivavo
vanofanirwa kakusungwa. Murume ngaende kunosungisa mudzimai uyo imhosva yaakaita yaari kushungurudza mwana. Amai avo vane hutsinye. Ndinonzi Mr. Live Wire Stanford Chuma representing Fio. Chakabatwa chimuti kuFio baba Isabel. Pafiyo. Yes. Chakabatwa ikoko baleki sitole nywa. Ndizozo. Vagarisani venyu. Zimbabwe yendoda kutaura panapa. Vakapfeka matrausi kwinyai. Anosezera pasi. Madzimbai vamwe vanopfeka madrezi aya mahombe. Makwinyei anotsvaira pasi akatora marara. Chine masofa padze. Akomana. Choficho. Zimbabwe. Paka. Harare regai nditi CBD mukati medhorobha umo. Asi vanhu ava regai nditi vari kubva nzvimbo inonzi Marondera vachienda kuwedza. Okay. Ndokudarika nemudhorobha vachizotsoka mabhazi pambari. Murume akaroora mukadzi wake. Aroora mukadzi wake iko zvinozvi vane vana 2. Aine 7 years achigara nemurume wake. Makorokoto. Ndekupiko kuwedza. But mukadzi uyu ane chimwe chikoro chakambodzidza mukati mekudhorobha. Okay. Primary or secondary? Primary nesecondary. Chikoro akadzidza kupi? Akadzidza muHarare. Asi achibva kuwedza. Kuwedza ndoko akazororwa zvakare. Kunoti kune murume futi akamuroora ikoko. Asi akambodzidza mukati mekuti ari Harare. Kumarondera. Kuri kumarondera. Ndiko akadzidza. Kumarondera ndokumba kwavo. Kwaanogara. Ende ndoko akaroorwa. Ndoko akazvarirwa nevabereki vake. Ndoko akazororwa futi. Asi akadzidza muHarare. Achibva kuwedza. Hey. Papa nemurume wake vaita sei? Vapinda mudhorobha vane mwana wavo atova mu 3 years. Anove mwanasikana ari mu 3 years. Munongoziva kuti kamwana kakufamba kega kanonakidza kachimbonuti wautero zvakati kachifamba. Baba namai vakachena vakarova giya. Vasvika mukati medhorobha vatsvaga zvavaroda kuita. Vakugadzirira kuti vazotsoka mabhazi kumbare vaende kwanoda kuenda. Vari mutauni dhuma mukadzi abva dhumana nemuchinda wakasevenza naye wakadzidza naye muHarare sekondari. Nemuchinda uyo vakambodanana. Takazozvisiva vakambodanana. Mukomana azama kuda kumhorosa mukadzi ndiye wakaziva. Mukadzi akati zveshuwa uri right here. Mukadzi akaita tsika dzakanzwikwa nemunhu kusanganisa nemurume wake. Anoti matauriro akaita mukadzi wangu. Neniwo ndine kwenda kambofamba nekwenda kambogara. Asi kana ndave nemukadzi wangu ndinofana kutangira ipapo. Nemukadzi wangu ane kwaakambofamba kwane kwakambokurira. Ane vanhu vakambodana nawo. Asi nenyaya yekuti akudanana neni ndine murume wake. Anofanira kuratidza kuti zvakare zvadarika kana Bhaibheri rinotaura saizvozvo. Ichokwadi. Right, mukadzi pakaona kuti amhoroswa. Akabva ati akamhoroswa nezita. Igi uri right here. Nemurume uyayo. Zvikanzi ndiani gara zviya. Asi mukadzi akuzondiudza anoti iye ndakakwanisa kuziva kuti ndiani. Chandakatya ndechikuti pakanditi egi neniwo ndimuti washi. Ndakaziva kuti tikachinjana mashoko iwawo ndinopa munhu simba rekuenderera mberi nokuti haazivi kuti iko zvinozvi ndapa nguva ndakaroorwa. Akabva ati gara zviya ndiani. Zvikanzoti kangano re takadzidza tese ndiri nhengi sososo kuchikoro chakazivanzi. Vakomana inga makura. Ndakazoroorwa. Murume wangu ndi uyu mwana wangu. My introduction. Ende mukadzi anoti iye zvakaitika kumashure zvakaitika kunyange murume wangu akazviita. Asi pandaitaura zvinezvi ndaida kuti murume uyu kana achine pfungwa dzekumashure nekuti ndave ne7 years ndaroorwa nemurume uyu ndabva kwaari. Pamwe kwaari i7 years dzikakwana saizvo andikazombomuona. Saka mashoko andaitaura esa aive kuti azive kuti ndave mukadzi wemono. Zvaiziva pandiri hazvisirizvo. Kunyange takambodanana hazvichisiri. Baba Isabel. Vanhu vanga vakamira maybe 4 meters apart kubva pane mukadzi nepane murume uyu. Murume uyu aimbozama risinga ari kuchovhera kuda kutaura kumukadzi uyu. But nguva yaichovha murume uyu mukadzi aichovhera kumurume wake. Aichovhera madhidhi wekwake. Baba vakadzidza nawo ndokuti 1 2 3 step. Ambai vakabata mwana. Ndokusvika pavari kuti nesimba ruoko kuruoko kunzeve dzemukadzi uyu. Murume pamurume wawo. Kuchuda. Murume akabeba seti. Amai akaskrima.
murume wake anamboita action, ana kubata munhu akabva atiwo 1 2 3 masteps kumuva kubva pavanhu ava achibva mira akatarisa akasuduruka. but pane vanhu vaiona zvinhu izvi nekutonzwa kuti vanhu vakamira introduction painge ichitaura murume airatidza kuti ane nguva asingasangani nemunhu anga achitoudzwa kuti uyo ndiye murume wangu, but achipedza kuudza izvozvo abva afamba 1 2 3 steps kuenda kumukadzi uyu kutanga kumukisa mukadzi pa akaskrima murume yakabva abva mukadzi uyu akasara akazara mate matanga nekumurume kweso zvaibva kumurume uyu, but vanhu vakakamirapo varipo vakabvunza kusanganisira mavhenda vachiti kumuridzi mukadzi nai baba chii chiri kumboitika nekuti vanga vanzwa nhoroondo dzaitaurika svikanzi handizivi. Mavhenda ndo vakatanga mukoma KB kudhonza hembe yemurume uyoyo. Chii chauri kuita? Uri kuitei? Avakadzi vanga vari vanotengesa mukoma KB chako uri kuitei? Hambama kumaziso avakadzi unozwa kataka kurwa nevakadzi mukoma KB. Murume achibva asvika akasimudza maoko akati ndiri kukumbirisa musamurove. Anoziva zvaari. Neniwo handidi zvinondinetsa kwandiri kuenda ndiri munhu kuchechi ndiri kukumbira ndifambe nechiedza, handizi kuda kufamba nechinzi ndine munhu wandakarovesa. No problem, zvaitika. Anoziva zvakaitika kumashure mukadzi wangu, asi zvandadza kumukadzi wangu inini ndezvekuti shamwari uyu murume wangu uyu mwana wangu uyu, kutangira ipapo murume uyu kana ane zvaiziva zvatisingazivi kumashure aifanira kuzozviziva, asi aifanira kuremekedza. Ndobva afamba mukadzi achibva, murume achibva pane mukadzi vakutoenda, vakadzi vamwe achibva kutora mukadzi uyoyo mavhenda vachibva vachimushedza pasaidi vachibva vamoti amai murume akakuroora aitendai. Zvinhu zvaitika apa izvi zvisinei kuti mamanikidzwa, varume vedu munovaziva zvaisapera zvakanaka. Wangu maonekwa kuti mamanikidzwa, asi simba rekuti kumashure munhu maimbodana naye ane varume vedu zvaisapera zvakanaka. Tendai Mwari. Vachibva vakuenda vaenda, mukadzi azodzoka nenyaya yekwandiri mukoma KB. Ndo pakaita ndizive kuti vanhu vakambodanana, vanhu vakatombosvika panguva yekuti baba naamai, asi vasati varoorwa. Shoko rangu manditswa zvandataura kureva kuti mukadzi uyu nemurume uyu vakatosvika pakumboita nyama imwe chete, but mukadzi uyu haana kuita cheupombe kana kuhurira murume uyu nenyaya yekuti vangasati vaita sei varoorana. Kureva kuti murume uyu pakazoroora mukadzi uyu akatooneka zvakatoendwa nemurume uyu, but kutangira ipapo anga mukadzi wake, and kutangira ipapo mukadzi uyu haana mumwe munhu wakambosangana naye zvakare semurume nemukadzi. Vari murodhi mukadzi ndiye akatanga kuti baba mwana wangu tiri kufamba zvedu, but ndadzikira handizi ndoita sei. Zvikanzi anofanira kurwadziwa ndianiwewo neni. Wangu ungarwadziwa kuti wakiswa nemunhu usingadi. Koinini murume wako ndinoti kudii? Ndaona zvanga zvichiitika. Endene maratidza kuti munozivana. Handichozivi kuti pamwe makambodanana, asi haisi nyaya. Handi ndosakawanza chimuregera. Murume mukadzi achibva ati mukaona pane toilet ndiri kukumbirawo ndibatsizvikanzi no muno mutauni munomu akashoma kuti muwane toilet. Vanoramba nematoilets awo vanga vachiri mutauni muharare. Okay. Saka isusu tiri kuenda kunotsoka basi kumbare. Kumbare kune nzvimbo yekuti apo pane matoilets. Pavakasvika mutauni mukoma KB, mukadzi achibva ati mabheki nemurume chimirei paya pandipinde pai matoilets. Kubva musi wa20 mukoma KB kusvika nhasi mukadzi asati aonekwa, akafona kuhama dzake ahako kumba ana kudzokera. Munhu aunza nyaya murume, asi mukadzi akafona zvakare achitaura neni achiti kudini, achitaura nyaya yekuti mukoma mungazonzwa nyaya yaitika mudhorobha yakaita sei, ndaona vanhu vakabata mafoni, mungandiona ndakutenderera pasocial media. Ichokwadi murume ndakambodana naye, chandikuitira ndochokwadi, asi ndine 7 years ndisingamuwani ndikuti ndani tobva kuchikoro kumukwa ndakaroorwa inini ndatoende vana vatatu, asi ndo zvandaitwa. Ende mukarume wezveshuwa achiunza nyaya zviri kutaura nemukadzi, zvakataura nemukadzi ndo zvaari kutaura, asi nyaya zvoita kuti murume aende nyaya kunoko ndeyekuti akangosara akamira patoileti mukoma KB. Mukadzi aenda nanhasi disappear asati adzoka kubva musi wa 20 December nhasi ndi 24. So murume kuti handichazivi nini foni yemudzimai iri kuita no foni ikafoniwa nemurume inoita but haidairirwe, iri kuringa. Murume akaudza hama dzemudzimai izvezvi hama dzese adziudza, hama dzake nehama dzemukadzi.
hama dzemudzimai dziri kufonera hama yadzo ere foni ichiita through no vari kuti iwa vasikudavirwa vahama tsedu dzakaudza dzekuti dziri kuda somufonera vari kuti tiri kumufonera but asikuita sei asi kudavira ende kuno haana kumbosvika saka ngatibatsirani kuita sei kumutsvaga tizonzwawo saidi rake asi nyaya yawo ndeyekuti hatisati takugamuchira mukuwasha zvauri kutaura nekuti mwana wedu hatisaita sei hatisati tamuona dzimwe dzengoone zvakuita mwana wedu nyaya iri kubva kwauri chete so murume kuti mukadzi zvakatiza ndezvisiviri handina kumboita hasha ende ndinda kuti kumunhu kwanzi iye ane pekutanga paakati nyaya yamaita yekuti munoregerera munhu musina kumbopopota kana kuita sei kungoregerera munhu like that makutongorofamba makuenda nanhasi zviri kundibata kuti muri papi no problem mukadzi wangu hande kwatiri kuenda tisindokanganisa zoro redu kumbare munhu disappear hey saka kuti ari kupi mudzimai afana ari kuziva so murume ari kushedzera mhuri yezimbabwe ndoita sei ko ndikaita 3 months ndisina kuona mudzimai uko wanetezvera kushedzera kuti ndiwe une mwana wedu une mwana wedu ende hatisi kuramba zvawataura asi toda kunzwa masaidzi ese ndizvozvo kana uchiita nawo unofanira kutora masaidzi eseka ko akafunga dzimwe pfungwa akazoonekwa akafa anonzi akauraya ndiani ndoita sei zvakaoma kuti mudzimai uyu akapindwa nei baba Isabel so ina ndichaziva kuti zvakare mukoma kebi chaive chokwadi here haana kudzokera here kumurume uyu kuti vanga vachizivana here weman'an'an'a kwakaenda kupi regai timbonzwa kakubva kuwadiwa vateereri manyama kuti vanoti kudini kubudikidza nenyaya iyi vakabudirira vashoma vakazwana zvimwe zvakaita zvimwe zvakaramba asi tofanira kungotenda kuna Mwari kuti vakatichengeta kusvika nhasi musi wa24 December 2024 Mwari vanotigonera Mwari vanotionesa ichokwadi kumberi tisati tasvika ikoko ndizvozvo chiprofita chinoshiredzera kuti ndinotaura zvichaitika zvakaitika nezviri kuitika kusvika zuva ranhasi it means kuti Mwari vane chinangano iwe pane vhesi inoti ongorora rutsoka rwako kana uchienda kuimba yaMwari nokuti kuswedera kuzononzwa kunokunda kubayira chibayiro chemapenzi nokuti vamwe vakapfuura iye pakunaka uyezve kuseka kwebenzi kwakafanana nekuputika kweminzwi iri pasi peyari zvichireve izvi papa shomwe ramba rakakosha regai nimbopinda mungwambiti nokuti kune vamwana kuno vakutodona izvizvi iro sangano ratakavhura riye muzukuru kisi iyo yakaunza mamemories saka mukadzi akadzokera kuna ex uyo ndinonzi Sir Julius ndiri paStone Ridge baba Isabel muchitaura nemurume nemukadzi uyu mutsode kisi iyi yakaita nguva yakareba sei papa kwanzi mukadzi akafunga chiti timaminitsi chokuti zviri kuti one munhu ndizviri saka murume wangu ane zvaachaita ndokuramba wakanyarara ndomwe akazori skirima mukadzi so mukoma bhei kubata mukadzi wemunhu ukaona wakwanisa 10 seconds uri pamukadzi wemunhu apo muri kuti pane rute pakasara pamurume uri pamatama pese apa rwakasara mukadzi uyu akutotora yandikichifi kupukuta makambokwanisa here kutaura nemukadzi uyu paakakufonerai kuti laini raishandisa panguva yakasangana naX ndiyo here laini rachiri kushandisa ipapo mukoma kebi apaka nezvenga asi pane zvazoya musoro mangu kana muchitaura nyaya iyoka ndikuti panapa ndiri kubatwa naanonzi Caroline Chitsungu ndichishongo madhuwe special mwana wepagoro apa ari kuti ndinoona sokunge murume uyu wekukisa mukadzi uyu aive nemushonga wekukisa kwaakaita mukadzi uyu so anogona kunge akadzokera kumurume uyu zvivindi zvake zvaive zvei kana asina shishto baba Isabel mushonga aiziva here kuti achasangana nemudzimai uyu wakambodanana naye baba pati mushonga hausi wekuti kana ndaona chinhu chandikuda ndopandomhanya kunotora vanogara vakagadzirira vanhu makaona mukomana ainzi wekugweru wokubata umwe mwana wechikoro so paakabatirwa ipapo vakumutsvaga akabata mwana wandika ndobvatiza achitsvaga chishaikwa musi wavakazomubata akabatwa muhomwe make muri maprotector plus mune zvidziviriro ndezve yaingofambake aifamba nazo kwira kuti mwana wangu rakaita sei akagadzirwa pandiri kusangana nenyama yangu ndofanira kuisa sauti
ya zvakaoma. Kisi iyo mahwani ndiyo yakakonzeresa zvese. Mudzimai uyu akabva aita dhimu hachazive kuti oita sei. Ndinonzi Caleb Magaya, ndiri padema 07. Papa Isabel pfapfaidzai chimwe ndawe zviri kudiyana. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza muri yeZimbabwe. Nyaya ndinoda kufamba nayo pana pamuri yeZimbabwe inyaya yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera muri yeZimbabwe kuti Karoi. Kukaroi mukoma KB ndinonzwa kusuwa, ndinonzwa kumerera kunyanya panguva ino sokuziva kwandiri kuita nyaya iyi padiri. Nekuti nyaya iyi yakasumudzwa ikaiswa kuvakuru kusvikira pairi nhasi. Asi matangiro akaita nyaya iyi muri yeZimbabwe inyaya yekuti kune mhuri ine vanhu vanokwana kuita iwo 7 vakafa mufamily. Mu7 vandiri kutaura vakafa mu3 years. Vari vanhu 7 vakafa mu3 years. Asi tsaona yekurumwa nenyoka vese varipo 7 makafa vanhu mudarika ava namba E. Asi 7 vandiri kutaura mu3 years vakafa netsaona yekurumwa nenyoka. Saka mumhuri umu maitika nyaya yekuti kwaingunzwa kuti vari kuona murwezva vazoona nyoka ichibuda mumba, asi pavaitsvaga vana kuiuraya vaishayiwa. Vaona nyoka ichipinda murira kuti musi wenyoka uyu yapinda mumba, asi kuzotsvaga kuisa matai nemaroga mishonga nyoka yanga yasingawanikwa. Zvikanzi toita sei pakurarama family? Honai asisi kuitika kumunhu wani, asi zviri kuitika kurudzi rwedu. Honai vanhu vari kufa vachirumwa nenyoka. Vakomana vari pane rumwe rufu, zvikanzi ngatitsvage mubatsiri. Vatsvaga mubatsiri achibva auya Zimbabwe. Ndinzwisisei vagari vekukaroi kunzvimbo yandiri kutaura nyaya iyi ndiri kukumbira tifambidzane zvigozi nyaya iyi iri kupisa. Izvezvi itori nemagetsi emoto. Izvezvi nyaya iyi ine rufu masofa panze rwemunhu akafa nezuro asati aenda kunotorwa kumochari nokuda kwenyaya iyi. Vanhu vaita nyaya yemukoma KB, mubatsiri akashevedzwa akauya. Mubatsiri ashevedzwa akauya. Kwanzi baba pati mubatsiri paakauya akaunganidza family. Aunganidza family zvikanzi no ngatibudei mumusha. Akatanga kuti pamba pemunhu mukuru anova mukuru mufamily ndiani, kuchibva kwanongedzerwa musekuru. Ndobva vaenda mumba mufamily mumwe vaenda pamba pasekuru zvikanzi vari pakati pematara zvikanzi hongu ndiwo vakuru but muno mazvite ngatingobudai mumusha but tiri pasaidi remusha wasekuru mukuru. Zvafanira kuti aitane kwavari. Pakaitika chishamiso chokuti akati mubatsiri ndiri kukumbira zvandaita pana paisi nyaya dzekunyarana inye kuti tiri kutsvaga nyaya yekuti chiri kuuraya vanhu chii. Mubatsiri achibva ati ndiri kukumbira munhu wemhuri yenyu wese anoziva kuti ane mushonga unouraya kana kuti anoziva kuti mushonga wake wakambouraya, hei enda unotora wega uyana wapa. Ndinotenda ndikunzwisa kuvanhu mukoma KB. Vanhu vakaenda kunotora mishonga. Vangani vakaenda kunotora mishonga? Namba yakawanda panhamba yavo yakanotora mishonga ikauya nawo. Asi chakataurwa nomubatsiri akati handizi kuda kuti mutaure kuti ndakauraya nhengi kana kuti ndiye ndakafa. Ndangoti ane mushonga unouraya vanhu kana kuti mushonga unokonzeresa kuuraya kana kuti wakambouraya, enda mutora mushonga uisapa. Unongoya nawo apa chete toziva kuti mushonga wauya nawoyo wakaipa. Ndobva waenda mushonga. Auya nemushonga zvikanzi right. Mushonga wakaunganidzwa mukoma KB. Godobori achibva kutenderera. Autenderera akati no. Ndobva bvisa hembe dzese. Handisi kuda kutaura mukoma KB kuti Godobori ndiwe mukadzi rikati wechirume. Ndobva bvisa hembe dzake ndobva atenderera. Atenderera mukoma KB. Aiti akafugama utarisa kumabvazuva, utarisa kumadokero, maudza nyama rikuchamhembe. Achibva azoenda kumberi kwevanhu. Zvikanzi munhu wese ngatifugamei. Tuita senge tiri kunamata. But pamuri ipapo taurai muchidetemba nemutupo yerudzi rwenyu kuti tiri kuda kuti chinhu chiri kutiuraya mufamily medu chibude. Baba pati vanhu vakafugama ndikutanga kuita zvavari kuita vachibva garai vachibva vagara. Godobori akazogara pasi akashama ndikutora jira rake raanoshandisa ndorakaisa pamakombo vachibva vagara. Vagara kudaro achibva ati ndiri kukumbirawo munhu ane nyoka iri kuuraya vamwe iri kupedza vamwe ngauye nenyoka yake. Nokuti pamauya nemishonga yese iyi mauya nezvinhu zvakasiyana. Tiri kuona zvidhanana apa, tiri kuona madzvinyu apa, tiri kuona kamba apa, but hapana nyoka apa. Nyoka ipo, but nyoka ndio yaita kuti vanhu vaungane pano, nekuti vanhu vari kuungana nyoka. Saka zvamauya nazvo zvongu
zvaizogona kuuraya kana kuti zvakambouuraya kana kuti zviri kuuraya, asi zvatiunganidza panapa ndezvenyoka. Apa hapana nyoka apa. Nyoka ngaibude. Nyoka ngaiuye. Alright, no problem. Zvamaita makanganisa. Right, mubatsiri mukoma KB ndobva aenda pazvinhu zviyazvo. Ndiye kusidiridza nemvura inobuda mumuviri. Zvikadzikana ndaiso zvapedza. Kana zvakadai zvinhu zviri kufema izvi. Zvikada kuuraya panapa vanorohwa nezvinhu zviri apa izvi. Pane zvinhu zvakasiyana siyana apa. Ndobva asidira azviitira mvura inobuda kana takarasa mvura inobuda mumuviri. Wiwi ndobva asidira zvikadzikana zvadai so zvina basa. Zvimwe zvaitoita senge zviri kusanduka kambo chione chikunguruka mukoma KB. Washwords. Zvimwe zvingori zvinenge zvimatumwa zvakandwa zvikanzi ndotenda ndikunzwisa kwenyu, but right pane chasara. ndikuda nyoka iya inoruma vanhu iyai. Nyoka iya iripo, muridzi wayo aripo panapa. Yei muridzi wenyoka inotora nyoka yako nokuti tiri kukuziva. Nyaya inotora ndiye kuti kana ndati ene munhu unotora wega handitenderwe kubhadharisa munhu aende kunotora chinhu chake ikashuya apa. Asi kana ndakubva panapa kuenda mumba kunotora chinhu unobhadhara. Hazvinei kuti dare remusha randishevedza, iwewe wega wakazvimirira uchabhadhara nenyaya yekuti ndiri kuenda kunotora chinhu chaunga uchiti hachipo, ende ndichaita saramusire kuti chinhu ichocho iwewe nechinhu ichocho amuonani. Kana iri nyoka mucharumana, kana iri nyanga muchatungana, asi maimbotamba bese. Saka ndiye unotora chinhu chenyu. Papa vari kunzi ndo sekuru vedzinza vaya mukoma KB, vanhu vakarivara mukoma KB. Wakati wauya mutumbo wenyoka vanhu vakadonha pasi. Hapana munhu aida kuzama kumuka mukoma KB achitiza achimuka futi. Pera simba. Vanhu vachipera simba mukoma KB, kupera simba. Pakaita 1 muzukuru mwana wevamwe tete. Tete wakaita zvikumitiswa, mwana yavanhu vazokurira mumusha. Akaenda kuvabereki vake. Aenda kuvabereki vake akadzoka mazuva ainzi kumba kwenda sekuru venyu kune ng'anga kana kuti muprofita ari kuuya ane zvinhu zvaroda kubata vanhu vapera kurumwa nenyoka. Ndiye anga aripo muzukuru wemukoma KB. Ndobva abata foni achida kutora mavhidhiyo ekudonha kwevanhu nekuda kwenyoka. Foni yakaputika mukoma KB. Yaputika, anoti mune chinhu chakabuda mufoni chakapinda musoro mwana uyu. Ndiye ziso mwana achibva takurwa akaendeswa kuchipatara cheKarowe Hospital. Akanobviswa chinhu chakabiswa muziso cheblack, asi chakapinda muziso mushure mekunge foni yakaita sei yaputika. Achida kutora mavhidhiyo. Zvadaro mukoma KB nyoka ikangopinda pakati pevanhu ndokuenda pane zvinhu zvakaunganidzwa zvaiunganidzirwa vanhu zviya ndo payakaenda ipapo. Ndiyo musoro waino ipapo, ndiye hata kuzvimonerera iripo ipapo, ndobva yamira pane zvimwe, ndobva watora zvakare wiwi, ndobva yaiswa mugaba, ndobva inodirwa ipapo. Zvikanzi ndati muridzi wenyoka ngabude aende panyoka yake. Muridzi wenyoka akashayikwa mukoma KB, hapana akasimuka. Zvikanzi nevana vanga varipo vamwe vakadhakwa, zvikanzi aiwa no Godobori Chiremba muprofita zvakawanda zvisina basa. Ndo chinhu chatipedza keshi, ndo chinhu chakauraya mwana wangu keshi, ndo chinhu chakauraya mukoma wangu keshi, ndo chinhu chakauraya muzukuru wangu. Vari kuverenga nhamba yevanhu vakaita sei vakafa. Zvikanzi right, zvikanzi aiwa munhu iye anitori nemamwe marimoti aanawo ekukontrora chinhu ichi ngauye apa vanhu vatsama. Zvikanzi nevanhu ngatichiurayire. Zvikanzi regai ndikuzivise chinhu ichi mukachiuraya ichi ndisina zvandaita kuburikidza kwemunhu uyu nenyoka yake iyi kuvapatsanura mararamiro echinhu ichi munhu anofa. Zvikanzi nevanhu toita sei kana achiramba kuuya, ndobva kwangosumuka vakomana vanga vakabata wedu timabhodhero tidikiti kungosumuka mukoma KB nebhidha repamba pasekuru vaya kungosvika pakati nepakati pezinyoka yatora mapisisi maviri. Baba vaya vanova ndio sekuru vane pamba pakanzi ngatibudei panapa. Vakangomuka kuita senge munhu akadhakwa, senge munhu ari kutatarika uyo kunosvika pane nyoka iyeyi kudonhera ipapo. Sekuru vakutobuda ropa mumunhu nemunzeve nemuromo. Takurai munhu muendesa kuchipatara zvakare cheHarare chekuKarowe. Vaendeswa ikoko vakaita 3 days. After 3 days varimo imomo manesi kuvanhu vaenda kuvisiting hour vanoti munhu wenyu akagaragara. Anoti nyoka iyo akagaragara, nyoka iyo. Saka isi tiri kurapa munhu zvatiri kuona zvekuti ari kubuda ropa mumunhu munzeve nemuromo, but zvaanozoti nyoka iyo isu nyoka tisingaioni atizivi. Anotombodona pamubhedha apa achiti ari kutiza nyoka. Vakamwita 3 days
ndobva afa. So munhu wandikutaura mukoma KP akafa nezuro mukaro yehospital asati avigwa, but mubatsiri ari kuti kumba kwababa kune zvinhu zvoda kuenda kunotorwa, zvoda kubviswa zvaaishanda nazvo zvichienderana nemabasa ake. So hama bedroom iyi aigara mukadzi wake kwatiri isisu mutorwa ane vabereki vake. Hatiziviwo kuti mumba imomo munei kusanganisira nemutorwa uyu. Saka isusu chitipai nguva toda kuenda kuvabereki vemukadzi wehama yedu tinovaudza kuti mumba wedu afaka, kuti mumba memwana wenyu mune mubetsera kuenda kunopinda imomo, tinzi kuti vanoduri kuitira zvishaya mangwana tinogona kuzoita ngozi akafa zvakare mukadzi wachona. Saka iko zvinozvamirira kuti kunotorwa hama dzemukadzi wemurume akafa kuti mubedroom make makupinda mono. Kana apinda imomo zvichaitika zvese aiwa tapiwa simba kubva kuchi kwabereki mukadzi. But vanhu mukoma KP vakamira izvozvo vari kuti hatisi kuenda kunoviga munhu uyu kana kunomubudisa mumochari. Zvinhu zvisati zvaita sei zvabviswa. Kusekuru pavaiudzwa nemubatsiri kuti muridzi wenyoka ngaasimuke auye panyoka tipatsanure, vakarambirei? Mukoma KP vanhu vanogara nezvinhu zvavo but zvavanosvika kubuda nezvo pavanhu vanogara nazvo zvichivaitisa mari, zvichivaitisa zvavanoda, asi chikaiswa apo mberi kwevanhu vanosvika kuzvibata, vanonyara kuenda pazviri asi vachidyela nazvo vachishanda nazvo. Nyoka iyi ndiyo yakaruma veukama kusvikira vafa. Ende zita rakataurwa mukoma KP kwanzi inonzi mungu mutsvai. Inangu zvenyoka izvi asi zvangu. Mondi ngaisungwe mwana ngaende kuna mai vake, ko iwo baba avo vakapfimba nokuroora rinhiko pa6 months. Ndinonzi mai 2 ndiri kunoko kobulawayo chekufiyo. Icho kwadi mukoma KP isu zvatinoziva ndizvoti mukadzi akanetsana nemurume asati atsvaga zvimwe zvinhu vabereki vamutogara panapo uri mukadzi wemunhu pane zvatakamirira kuti murume wakauye pano. Kana zvaitika izvozvo ndo patinokusunungura nekuti tinotya mhosva kubva kumurume wako. Hapana gupuro, hapana chii. Vakadzi mazuva ano mukoma KP vari kuti pa1 week chachasiyana nemurume anenge kutogara nemwe murume. Ya zvakaoma. Chii chiri kukonzera kudaro? Hatizivi. Inyaya yemakaro. Unhu hwedu hwakaenda kopi? Maitwa adzoka zvakare kobulawayo. Nyaya yekisi yemutaundi muCBD mawari. Ukaenda kisi varume vakutosvika uchifamba nemurume wakonogona kunzi hakaka. Ya zvakaoma. Kisi yaJudas Iscariot here ndinonzi Lloyd Phiri ndiri paUnity D kuchitumbwiza. Ichokwadi ese makisi but ane zvaanoreva. yaJudas Iscariot yaitoreva kuti akomana ndiye yange siri unaku. Mukadzi wokurova mwana ngapinde mukati kusanganisira nababa vemwana ko vari kunyararirei nyaya yakadaro zvinorwadza chokwadi baba Isabel. Aichokwadi hanzi vari kunyararirei auda mukadzi kudarika mwana. Ya pane message yandiri kutsvaga panapa hanzi kudi masaisai aita seiko kanyemba kuno kuNew Parliament hakuna masaisai ndinonzi Bomark Haydon ndi Bomark Haydon Park oratagatiudze kave transmedia kuti vagadziriseka dambudziko iroro. Hapana message iri kuti yatiza panapa ndadaka kuverenga. Alright hanzi kudiniko kanyemba na Bozo remember kisi ndiyo yakatengesa Jesu chandivhundutsa ndinonzi mai Chakanyuka ndiri kunoko kuwedza baba Isabel. Hanzi kisi ndiyo yakatengesa Jesu. Right, rega yakatimbo akatya kunyarara kwakaita kamurume kuti anga achifungei, so ndo zvakaita kuti atize. Ndo kana iye mukadzi achirevesa kuti 7 years dzese haana kumbobvira akaonana kana kutaura na ex wake uyo murume aifanirwa kakungoita reaction kuti mukadzi wake aone kuti haana kufara nezvaitika, so mukadzi aikwanisa kakuwana pekutangira nokukumbira ruregerero ndinonzi nomo duviko ndiri pabudiriro 2. Saka kuregerera kwemurume kwakonzeresa futi kunyarara kwemurume kwakakonzeresa. Tainzwa izvekare imwe message iri panapa wona mushina wacho kani ma messages anenge akawandisa wopedzira kawakufureza rega ikatozokwanisa kakuverenga message iri panapa yokuti haina kuzopera nokuti handichikwanisa kakuivhura. Mukadzi uyu anenge akatya kunyarara kwemurume wake
saka tarisemo nekuti dzimwe nguva kutaura kurwadzwa kwenenge waitwa zvinobatsira kuti mumwe wako anzwisise. Kunyarara hauzivi kuti munhu ari kufungei nezvazvo. Ichokwadi mukoma KB, mukadzi achizoziva. Hachazivi. Ko adii kuenda kuhama kunobuda pachena kunovaudza zvakaitika. Regai timboti kana ukanoripota kumapurisa kuti washaya munhu vanoda 7 days. Achiri padhuze. Panopera 7 days tinogoda kunzwa kuti akunemwe hama ozotaura nyaya kuti yakamira sei. Anogona kunge akateerera chimuti mudzimai uyu nokuda kwekuti akakufonerai achiti munogona kuzoona mapikicha achitenderera kana mavhidhiyo nyaya yangu yakamira yakadai. Kana wakateerera mudzimai, enda kuhama yepedyo unomuudza mafambiro akaita nyaya kuitira kuti hana dzavo dzigadzikane. Murume wako obva aniwa mugariswa pamwe chete, wona mwana ari kusara ega. Yes. Even murume wacho hauzivi zvaangachifunga nekunyarara. Munhu akatoita se akatoshokeka anditi nekuona zvakaitika pakati pedhorobha kuti munhu wapiwa maintroductions anoita chivindi chokunobata mudzimai wemunhu obva mutsoda. Yei mukoma KB, kungomhorosa mukadzi wemunhu achifamba nemunhu so woga unotonzwa kuti ndine mamwe mashoko ere andoda kutaura panapa. Yes, mukadzi wemunhu aiti ndizvozvo. Saka murume wako anogona kunge akatovhunduka nezvakaitwa. Saka murume wako ari kukutsvaga, ndiye aunza nyaya kuno kuNational FM. Kana wakateerera nhamba dzaBhozhongora unadzo, ingobata Bhozhongora utaure naye kuti ndiri pakati, so that murume wako kana hama dzako dzoita se dzogadzikana. Hazvinakidzika kucelebrate Christmas muchiziva kuti pane munhu wamusiri kuziva kuti ari kupi. Kana kutocelebrate Christmas yacho uri musango. Yes, imba winayo right. Pena tiri inoi tiri kuzviziva kuti mabhazi kana kuchinzi ari kuenda kuwedza kwanga kwagara kuine timetable. Kana kuine mabhazi 5 angachienda, mabhazi iwawe iko zvinozvo haasi kukwanisa kutakura vanhu achipedza chikonzero. Vanhu vakawanda vari kufamba nguva imwe chete, saka vamwe vanhu vari kurara murodhi. Vanhu vari kuzokwanisa kungoti chero motokari yavaona wobva wakwira. Veduwe kune maripotsi akawanda evanhu vari kutorerwa zvinhu zvavo. Vemotokari dziri kupinda musango nevanhu dzichivaudza kuti zvatopera zvadhakwa, vanhu vachitorerwa mari, vachitorerwa magezo ari, vamwe vachitiza vachisiya vana nokuda kwokuti vari kukwira mota dzese. Ndine yambiro mukoma KB, ndiri mukati mekutaura nemapurisa vachitedzera kuti izvo vanhu ngavafamba vachiziva kuti upenyu hwavo. Kana zvaramba zvekuti washaya transport nhasi, mangwana same time iyoyo kune bhazi rinoenda ikoko. Musamhanye, musakwinde mushikashika. Kune vanhu vari kurepwa mukoma KB, kune vanhu vari kutorerwa mari, kune vanhu vari kupondwa, vamwe vari kubva kure nezvinhu zvavo asi vachisara vasina chinhu. Nyaya ndoda kutaura nyaya mukoma KB yakaitika mukati menzvimbo yeMount Darwin musi wa 21. Kune mwana airoorwa munzvimbo yekuMount Darwin, akaroorwa zvakanaka mukuwasha kauya pamba ipapo, ende ari kuti achazodzokera iye musi wa 1 mushure mekunge holidays yapera. Kuroorwa kwakaita mwana wemukoma KB pakabuda mari inokwana kuita iyo 7,400 cash. 7,400 mari yakanongwa nevanhu, imari yakazosara iri mumba mababa namai makaroorwa mari. Mari iyi mukoma KB yakapiwa mukadzi akanzi izvo ndoda kuti muise mari iyi, asi ave manheru vanhu vaenda. Amai vakati baba, mari inondirembera kuti ndigare nayo, ndiri kukumbira kuti mari iyi mutsvage pekuiisa. Asi baba vakati oyo neniwo zvawataura izvozvo unenge watondivhundusira, mari iyi taakuiisa apa. Patiri kuisa mari apa mangwana ndoba tichazoona kuti toita sei nemari iyi. Asi kana pane zvinhu zvinoda kushandiswa ngatishandisei nenguva, nokuti mari ine murezi wakagara mumba. Mukoma KB vakatora chigaba chedovi chiricho. Kune zvigaba zvedovi zvidiki zviyazvo, kune chimwe chigaba zvakare ndingangoti kune vanotengesa maswits maanovharirwa nechivharo muya achidisplay achionekwa arimo achitengesa gaba riya. Ndingangoti rinodarika lita gaba rakatorwa iri, ndobva raiswa pai mari mukati yese, ndobva ravharirwa. Gaba iri mukoma KB rakachena zvekuti zviri mukati zvinoonekwa, richibva ravharwa. Baba pati ndiri kurwadziwa. Chakaitika mangwana makuseni vafara vaita zvinhu zvavo time zvikanzi pauya mukoma wangu nemurume kuti tikuwazisa kuti mwana akaroorwa. Vamwe vahukamata kavatoshapiwa mari yakati. Saka mukoma zvavauya, chiendai mugaba remari munotorasewo mari, muvasvitsewo kuti vazive kuti mwana akaita sei, akaroorwa. Pakunoti gaba mukoma KB vari kuona mune kambeva kanonzi kamutsviri kemuromo murefu kaya mukoma KB. Mari yese amapisipisi kari kudiya mari. Asi gaba rakavharwa mukoma KB, kapinda nepai. Murume nemukadzi wakaita sei vachiendesa kuchipatara vadona vabuda ziya 7,400 US yakadyiwa nekambeva kamutsviri.
na nhasi mukoma KB avana kukarasa vari kuti vari kuda kufamba vakakauraya avana kukauraya kakangovharirwa kari mukati vari kuti vada kufamba Karimu vanzwa kuti imbori mbeva here chii chakaitika asi na nhasi mukoma KB vanhu vanoupenyu hwakanaka mari yese yakadyiwa yanga irimo vakasara mapisi tumapisi tudiki kwete mapisi ekuti mukajoinidza mari ine izvi zvinosangana tudiki zvokutoti hamukwanisi kana kuenda kujoinidzika hamene kana vaenda kubengi ndivanoziva kuti bepa iri kuti vachasanganisa iri kuti iri ranga riri $20 iri ranga riri $30 kana kuti chavanotora chipa mari hameno ko wakadi kukarutsisa papa inorutsiswa ndikaimedzaka akasamedza kaitsika mari ende kakapinda nekupi gaba rakavharwa ende wakariona rakavharwa hai zvakaoma mukoma KB so vari kuti ndiani waunza nyaya kuchimuti ndiwo mukoma KB kusanganisira mwanasikana akaroorwa ndiye akatotanga kunoti ini ndaifunga kuti ndaroorwa vabereki vangu ende mukuwasha murume wangu anoenda achiti chii kuti pane here ushereketwa hwakaitika apa kuti ngati kune munhu akavhurera achibva kaenda mbeva mukati ikoko kana mafunga kuti kambeva here iriyo mbeva iyo yakasvika ikavhura yega here saka chisha vatanga vatanga kanyemba na bhosho imari yokuromba iyo mukwasha uyo akanorora nemari yemushonga saka yakadzokera panga pakandinzveka avaterera hawo vakasa mukwasha mari yake haina kuchena iyo yakadzokera avaterere Maxwell Ndebele oti magwegwe nyaya yembeva yakaoma zvikwambo izvo vanhu vakaoma zveshuwa ndinonzi Maxwell Ndebele oti magwegwe kana chiri chikwambo hongu chikwambo chakabva kupi chikwambo ndechani imari idzo dzeku kamutswiri kakatumwa dirai soti asi kakadirwa soti mari inobatalera kuvana ndinonzi Machuma wekwachuma pamabvuku saka nyaya iri kubuda apa ndeyekuti pane nyaya yeurombwa nyaya dzemushonga nkuwasha chozewa akati kudini nkuwasha choshokora nisina kubodza vatere anga vamuseshe ana mari futi baba anisha chiunye pakapiripiri mari yakadzokera kumuridzi wayo saka totogara mwene vanhu mahara hanzi kudiko vatereri radio zai okay hatisi kubata kuno kugokwe manoti hakuna masaisai regatiudzi vetransmedia vagadzirise dambudziko iroro hanzi mukwasha uyoka anoziva zvakaitika ndinonzi Lloyd Kukaroi baba Isabel Lloyd Kukaroi hanzi mukwasha anoziva zvakaitika ko vakambobvunza here vamwe vese vakanhonga handiti pauyu panororwa munhu panonhongwa mari handitika even nemwana nenyakurorwa wacho nana maiguru vanononga vanononga mari yakasara ndiyo yakasara kuvabereki but vakanonga vakaenda nayo vakambovabvunza here kuti mari yavakanhonga iri safe here kwairi ikoko vatishanzwa mukoma KB pamwe unogona kungonza kuti yakarasika yakadisapira ukona yakadaro mukoma KB mukwasha but baba Isabel kambeva kupinda mugaba rakavharwa kurova 7,400 yes kuchimbuudza ika vabereki avambotitumira kapicture yegaba nekambeva kacho tembokatumira kapa national FM WhatsApp channel tiratidze vatereri vedu kuti aka ndo karadiya mari aka vatu but hey Isabel ndiri kuona pane vakawanda vari kutsvaga kanhambo dzemubatsiri wekukaroi uyo ichokwadi muri yaZimbabwe namba dzinoti 0781 150 770 0781 150 770 kana 0780 258 564 0780 258 564 0781 150 770 ichokwadi vasazvinetse mari ndeyekuromba iyo ndinonzi Mai Armstrong ndiri kunoko kunotoni imbeva yakajamari ivi chisi tiri kuona mbeva yakapinda nepai ipapo manjo pane mubvunza Isabel ibvani mubve imi mave vanhu vakuru imi musabatwa kumeso nevabereki vemukadzi uyo vanotoziva yese iro rinongori kadhiri rokudaka kungopfuma
nechifambi chemwana wavo anoziva kwaari vanoziva kwaari hanzi vakutonyara kutaura chokwadi kumukwasha vanodaka kutodya rimwe rora kana hanzi kisi hanzi kuna kismani nevakadzi ava hanzi nevakadzi ava muchadzidza zvakawanda ndimhurisoka timu rangu lapsus yangu maideni bladeni vacho Delphin Doreen Jaden Braden nevavakidzani vedu baba naamai Kambanje Bani naBerito wechele pana Lighton paForge apo Kitters wechip airtime paRed Container nebozi rese riri paari Dr. Nephias Chimbowa Beatrice Kakono naSipa Samuriwo ndichiti glory Manchester United. Baba Isabel munofunga kuti hama dzemudzimai uyu wekutiza murume vanoziva here kuti mwana wavo ari kupi? Mukoma Kebi nyaya iri kwese haichisina chokwadi yakutonedza takutongomirira chokwadi kana mukadzi awanikwa. Yes. But nyaya iri kwese tiri kukumbira mudzimai kana wakateerera please fonera Bozhongora taura nehama dzako kuti vazive kuti uri kupi. Iyo nyaya yekudharwe ndizo yakambeva iyo kana vachifamba vabereki nekambeva ako ngavafambe kuti vabuditseka chokwadi chiri pachena. Munoziva kuti vateereri vanogona kungotaura kuti mari yakadzokera nezvakaitika hazvisi nyore kuti mbeu inongopinda munhu panzvimbo yakavharika yowanikwa ichidya mari. Gogo Kekedo vari paGlenal Estate vataura zvakare kuti nyaya matauro zvikanzizvo tibvunzirewo vanhu vakanonga mari pamwe kambeva kakatorova chipoko raundi ichokwadi kamutsiri you never know kwese kakarova bhozi vamwe vari ikoko vakaona mari yashekwa nongoti pamhosva kumukwasha chinzi tichiti pamwe mari iyo ine mushonga pamwe panewe ukama wemumhuri sofa kana mhosva kuipa mukwasha kwakatoma nekuti mukwasha akaroora mari ikaonekwa nemunhu wese ndizvozvo zvikazokanganisikira kwamuri ukapiwa mari kairasa iwe mukwasha akapedza hana mhosva chitsvagai nyaya imo mumhuri yavo chemo chaivo munogona kudaro pane munhu anogona akatorwadziwa mari iyo yakatotorwa nemushonga ikatoenda kune imwe imba yemumhuri saka toita sei ngavafambe saka vari kukapei uko kamuira saka chiri kakaguta mari kari kanaza kuguta Mukoma Kebi 7400 hanzi kambewa kakadya mahonda fit vanoda kukubata munobatika sei chokwadi Mukoma Kebi rekari kuti mamukaseiko zvenyu my perfect sign my Kaden memo pamashwede apo mavhenda manyama my original team mashwede vakabata chimuti kwanza tichisiye pane vakomana vekanzuro kwanzi Dr. Neoreka Nyongoro Sifelani Trust Sowera King kwanzi King Remnako hanzi nababa Trust ve All Stars FC sorry vakomana veInter vekumajubeki vakomana veAll Stars vakatya bhora because Inter ine vanhu vanofamba nebhora kwaina Kingsley kwamuremba uko namBimola kwanzi sorry vakomana ndiroziva kuti makatya bhora patimu yebhora ndevamwe timu dzedu dzemabhuzasi vari kuziva kuti chimundi chimanya ndokwazvinotangira iko kusvikira wakutotambira manihu yekukwatura stereki yekukwaturwa maningi sorry baba Isabel chokwadi muri yeZimbabwe vanenge vachida kundibata muno ndivata namba dzangu sina chipomero namba dzisinganyadzise inamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabhipa sa Prince Muningiwa po rikiti